Kamwalu rega ititi makadini mese kwa muruko mufaro mukuru kwa pano rega ningopagadzirise vanonzi his excellence wangori vamwe chete muno muZimbabwe mukaswera matimanyisa alright mufaro wedu mukuru kuwa pano apa tina mukoma Dr. Walusungu Swela mira mbichani tingotora mukana mudiki mukana uno uyu rega iti dane the petrol bombs. Where are the petrol bombs? The petrol twins. The petrol twins. Yes. Mwari ndi Mwari akanaka. God is good all the times. Apana mwamafia. Ndaona wasikana we anzi twin sisters pageant. Iri somewhere. Twin sisters pageant. Yanga wauye. Newe sano funga kuti ane organization yana ineta nezvema twins muno muZimbabwe. This is our day. We are iti taure. Okay, atisoda kunya kutora nguwa yakareba stereki. Asi tiri kuti mufaro wedu mukuru kuuya kwa maita mese. It's our great honor. Ma Zimbabweans. Sure, tanzwa kukosherwa. Zuwa redu rabudirira. Nekuda kwenyu imimi wanu wakagara pasi. Warikuona pa zvivhiti nema sponsors edu tisingakanganwe wari kutipa security 360 mahwani magetsi kani tinokutendai tisingakanganwe zvakare waimbi wakasiyana wari pano apa kune wamwe wamhara makuseni ano aya Twins Connection. Akomana, it's an honor, guys. Munhu kubhadhara ticket rendege just for this event all the way from South Africa. From South Africa. Simukaima Twins. Komwachaenda kupi? Alright. Wamhara kuseni kunoku kuti wauye ku event. May God bless you. Tinatete Chipo, Sister Chipo Ganyao, yes. Ganyao, thank you very much. It's an honor. Namkoma Terry and Chipo, we love you so much. Yeah. Thank you very much. Tapnas Fashions, tinokutendai nekutsigira kwenyu star 788. May God bless you. Sawira mukuru nyaradzo. Yes. Komborerwai machinda emedia. Wakomana vari kuti dzvanyira mishina
sutorega kutora nguva yakakurisa. Asi tiri kuda kungotenda masponsors edu. Tina baba Chibaya wakati pamombe mese muchadya Chipara. Isi Chipara. Dzingai Chipara. Mr. Dzingai Chipara netimu yese, thank you very much. Simukai wanhu wakone mudhara muri kuona uyo nemhuri yake hapo ndio wakao Mash Central. Yes. Mese munhu wese kwayachadya nyama nhasi. Yeah. I hope Dr. Walusungu, you hear what I'm saying. That guy over there, Mr. Chipara, have donated a beast which is going to feed all these people. So this is an honor. Yes. Yeah, sure. So wazvinzwa kuti shuwa munotikoshera. Pane vamwe ndogona ndasiya, guys, munazondiregerera makawanda, but we love you all. So toda kuti timbopa Dr. Walusungu for his welcome remarks. Dr. Walusungu is our vice chairperson all the way from Zambia. Wasvika kuno kuna 2 a.m. But zvawaita manje chinhu one chiri unique. Hawana kufona kuti wasvika. Wangozvibhukira imba yavo wega, wakaenda kuhotel wakazvibhukira wakazvibhadharira, wakati Twins Association netimu yenyu yamuri kushanda nayo tozokuonai mangwana. Wari very selfish, but handina kufara hangu nazvo. But I know, thank you nekuuya kwamaita. The patrons, thank you very much. Kune timu yabva kuningi kwamudhara uku ku Midlands. Twins. Iri uko iyo. Yes. Welcome. Thank you guys. Wanga wari ku Mozambique last week yacho wanga wari ku South Africa. Yes. Nasi wari panapa. Thank you guys for your support. Dr. Walusungu, we want to give you an opportunity to give us a solidarity message or a speech. I think it is going to be a precise speech. Thank you. On behalf of all those who are members of the Global Forum. Wow. I don't know where to start from. I didn't prepare anything, but all what I can say, thank you so much for this opportunity. Coming together as this on this juncture, it's a privilege meeting your fellow twin. I'm a twin too. Unfortunately, my twin brother, he couldn't make it too as well. Even last time I came, I said the same thing, but he's ever busy. I was connected actually. Before I knew these people, the Katonas, I first knew the Petros. That's why I insisted to call them on the stage to join us. The Petros, thank you so much. Without you guys, I couldn't have even probably come here as well. I'm from Zambia. We've got also an organization called Twins Plus Foundation. You can search us as well on social media as Twins Plus Foundation. I'm one of the founders as well as executive director. I'm not only presenting Zambia, I'm also presenting a global Twins Forum. That's a global Twins and multiple birth organization. I'm holding a position as a media director, where even our colleagues at the Petros who are part of that executive as well. Not only, let me not forget about the SADC Twins Association. I'm very privileged as well to hold the position as a vice chairperson under the SADC. The Katronas, thank you so much for this event. There is something that we are learning from this event. I've seen the most identical twins, the most swagged up twins like those. You've seen those? Who are those twins? The most identical. I don't know. Let me not say much. You guys, thank you so much. There is a message that I'm going to take to Zambia. And next year, I can assure you that we're going to hold another similar setup in Zambia. We're going to sponsor you as well for accommodation,
food, I'm going to make sure you people, you come there. Our setup actually want to put it in a stadium, our national Elo Stadium in Zambia, where we're going to have, where we're going to interact, we're going to learn something from each other. It's not about being born a twin, there is something. That's why even our motto back in Zambia, we say 2 is better than 1. I've seen an impact for Junior Assembly. Junior Assembly, there is a motto that I'm an impact. You too, you are an impact for this event. I also want to thank you once again, not forgetting the government of Zimbabwe for allowing us to gather in this manner. It's not easy. Other countries that are not even having such a gathering. So I just want to thank the government of Zimbabwe and the leadership, and then thank you so much for the leadership. Not forgetting, I'm from a media setup. Thank you so much for covering. Without media, we can't even know anything that is happening. Thank you so much once again. Thank you, Dr. Walusungu. At this moment, I will give it to the Petro Twins for a word of solidarity. Tukufara ere. Ya, azwa redu rabudiri. Chatinoda ngokoshesa rudo pakati pedu tese handitika. Toda kuramba takabatana sekubatana kwakatakaita muzuva ranhasi kuya kwamaita. Toda kuti chinhu chaitika zuva ranhasi chisangoitika pana pachete handiti. Toda kuramba tichisangana, tichionesana. Tinoziva kuti matwins ane matambudziko akasiyana-siyana. Saka panoitika maproblems akadaro toda kubatana tese handiti. Tichirwa hondo iyo, tichibatsira hama dzedu. Tine vabereki vedu vari mukati umu, vanamai vedu, vanamukoma vedu. Tinoda kuti maproblems anoitika kudzimba uko. Vana vamwe havasi kuenda kuzvikoro, vamwe vana havana chikafu handiti. Saka kuungana kwatinoita kuti tidai so tinokwanisa kushare zvinhu izvozvo. Ndiri kufara kuti chinhu chedu chafamba zvakanaka, ngatirambe takabatana. Neari padhuze pako, torawo nhamba, tora foni yake, taurirana, tora nemapictures, movaka ukama, tozivana kubva muzuva ranhasi. Tatenda chaizvo. Thank you so much. Mukana unoyo rega chingoti muchidimbu tiri kuziva kuti vanhu pane kwavari kuda kuti vazomhanya kunotsvaga ushumiri hwedumbu Musati mataura Mr. Katona. Regai ti recognize the media fraternity. Tine we Sky Media wari panapa, tine we Zimbo Live wari panapa, tine we ZBC wari panapa, tine we Sly Media TV wari panapa, neimwe TV iyo irapo. So tinema TV, almost 8 ma TV. Thank Lord. This is first of its kind. Thank Lord, right? No. This one is in Zimsky. Right. Then it wrote down zvakare kutenda watinoti iwowe Manika Sky View. Manika Sky View mungade kuziva kuti ndiwo anotipa pekurara wachibatsira matwins akasiyana-siyana Manika Land. Mungade kuziva zvakare weduwe kuti takatirwa chinhu chakanaka zuro neManika Sky View. Takatengerwa michero yemafoni aya muri kuonai. Takatengerwa mafoni sema-presidents. Zvanzi muri kuita basa rakakura sema-presidents eTwins Association of Zimbabwe. So mafoni tawanayo masvinu asinganyadzisi kubudisawo pane vamwe nekuda kwe Manika Sky View. We thank you very much, Manika Sky View. Ndiwo zvakare watipa mafoni mamwe mawiri emhando yepamusoro achawinwa nemamwe macompetitions achaitwa panapa. Wakatipa zvakare ma-t-shirts nemakepi achawinwa zvakare newamwe panapa. Muchiripa pamafoni ipapo. Mafoni aya chirongwa chiripo ndechekuti muchatenga ma-tickets, ma-raffle tickets ari kuita ma$10. Saka munongoenda patable irapo motenga ma-tickets enyu so that munowanawo mukana wekuhwina mafoni iwayo. Musasaririre mafoni emhando yepamusoro. Panguva ino iyi regai titore mukana unoyu. Alright, tikuda kutendawo zvakare
tende ramakagara iroro taripiwa nemazarura twins. Vamwe vedu vakwanisa kuti vauya netende kuti makagara imomo muchitonhorerwa musingarohwe nezuva nemachezi acho pamwe chete. Saka muri kuona kuti ukama hwedu tine hama dzedu dziri kukwanisa kuona kuti chinhu chedu chiri kufamba chichienda kupi. Saka ngativatendei mazarura twins. Thank you. Well, mukanaonorega iti tende vese vauya matwins akasiyana siyana. Tiri kuda kuti mazuva redu rifambe sekuwirirana kwatakaita. Macompetitions ese akanzi aitwe zvichaitwa muchidimbu. Vemabhendi tinoziva tichawapa mukana zvedu kunyanyanya kwekupedzisira vanhu vazongoite mutserendende wachitamba. Most identical twins competitions kune masponsor maprize acho. Most identical the most identical triplets, the most identical quads, the most dressed twins, most the youngest, the oldest set of twins. Zvese zvakadaro. Yeah. Mukana unorega titende mukana watapiwa negovernment yedu nehurumende yedu kuti bvumidza kuungana semapashka emuZimbabwe tichicherechedza zuva remapashka muno muZimbabwe, tichionesanawo nevamwe vese zvichemo zvakatarisana nematwins nemamultiple birth community. I will repeat this kunyangwe ndakazvitaura nezuro kuti sematwins emuZimbabwe, the multiple birth community, chichemo chedu chekuti tinofanira kunge tine proportional representation muparliament yeZimbabwe. Sekunzwisisa kwevakuru vedu tine wimbo yekuti zvichasvika munzeve dzavo. Chimwe chikumbiro ndechekuti isu sematwins tikawaniswawo mukana wekupuhwa mapurazi, mafarms, tikapiwa land, we can do better, or we can contribute to the growth economy. Yes. So tiri kuti sematwins ngatisachemei nyaya yewiti kuti witi yanetsa kuUkraine, yanetsa kuRussia. Isu as twins we can also contribute to this development economy yedu muno muZimbabwe. Asi tinoda kuzvitenda. Regai tichingoti muchidimbu tine matwins wauya nemacelebrity wauya. Sekuru Godobori, Sekuru Godobori simukai pamuri. Yes. Is one of the greatest supporters. Wazhinji munowaziva ari Sekuru Godobori pana Giringo. Ndiwo awa Giringo Junior. Simukatone na ya munofana na tete ningi zita manje. Imimi tete imimi kaimi. Asimukaiti kumoresa. Tete musadare mimi. Why ekta futi na Giringo. Apa wako ekta futi nemwana wacho. Wani magetsi pamunoona ipapaya. Yes. Mwari wakitire zvakanaka, wafundisi wedu nevamwe wese. Voice 2 Mukoma Bernard Betera wari panapa zvakare, wari kuda kuzorowa panapa nechikwata chiri kuseri kwangu. Inini handicharambe ndichitaura. Mike rega nditoite handover uku mutwini achipedzisa kutaura zvishoma zvasara. Alright, saka tiri kuti isu sematwins musanyanya uchema tinemi uye tinenge chinzwawo zvichemo zvenyu tichizvisvitsawo kune vese vakakodzera. Mungafara kuziva kuti Ministry of Social Welfare, of Public Services and Social Welfare ichange ichitibatsira kumaprovinsi kwese kuona kuti matwins vanenge vane matambudziko akanyanya wabatsirikana here. Also muono wedu wekuti kumaprovinsi makarongeka tinokwanisa kunge tichipinda mumacontract farming. Tine macompanies atakapindana mukuirana nawo kuti tinge tichiita contract farming munyaya dzepaprika, contract farming munyaya dzegarlic, zvichingofamba zvakadaro. Saka tiri kuti isusu kana kuri kunzi manzwa kuti kune zviri kuitwa zvirongwa kumaprovinsi, imimi ndimi wanhu wacho makasaenda, hapana chinofamba. Musazochema kuti tasiwa kunze, ndiwo umukana. Hatina watiri kusiya, hatina watiri kusarudza. Twins Association inoda wese murombo kana mupfumi. Mwari wakuitire zvakanaka. Nguva yose tichaitendeudza mukufara nekuita zvese zvasara. Thank you so much. Yeah.
Thank you.